Bellarmine Chatunga Mugabe, the son of former President Robert Mugabe, may avoid jail time after the gardener who was shot said he does not remember who pulled the trigger. Tsarabila mashoko onekwa kunzi nyaya ya Bellarmine Chatunga panguwa ino inenge yasvika pa-turning point. Tichiona kuti at the moment panguwa ino everyone takaona ma-headlines vanhu vachiti Bellarmine panguwa ino haari budi jail apa. Panguwa ino kwozoonekwa kunzi the victim panguwa ino taacharipembi kuti ndiani akauya akarekedzera pfuti kwaari. Inobva subscribe or like on the bell icon. Tipita mucrime chamudanyira chiti. According to ENCA, Chatunga, who is accused of attempted murder and is currently in police custody, was taken back to the home on Friday afternoon. Police returned him to the property while they searched for the firearm allegedly used when a 23-year-old employee was shot there on Thursday. So far, police have not found the gun. They recovered cartridges at the scene, but the firearm is still missing. Late on Thursday night, divers were called in to drain the swimming pool after officers suspected the weapon may have been thrown inside. Doma developments aripo muri yeZimbabwe panhau yaChatunga. Chitiko chiri kuonekwa kunzi right now nyika yese yakatarisa pane this case yaChatunga Mugabe vala kunyatsa kuona kuti ichafamba sei. Chatunga is the son wa former and late president weZimbabwe RG Mugabe, unozikanwa kunzi ndo vanonyatsa kunokonzi vari kudya rifa ayo vakanyatsa kusiyirwa nhaka akanga ari mutungamiri wenyika yeZimbabwe. But panguva ino this incident ichiitika ayo yanyatsa kudraw attention aiwa yema-international communities. Vanhu vada kunyatsa kuona kuti chii chiri kuitika, chii chakaitika pane this case. Madevelopments ari kuda panguva ino tamboona another scripts dzatsinyuka chinzi magunshots. It's not the first time kuonekwa achifaiwa pane these premises. Kuchionekwa kunzi vana Bellarmine vanotombofunga kuti maybe vanenge vari vama-attackers vanenge vaida kuvauraya, but this is situation this scenario yakaitika on Thursday yanyatsa kudraw attention yevanhu vadanyatsa kuona kuti chii chakaitika. Tichimirira dzimwe nhau dzaunfolda pena comment section medu mboti dzamafungiro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chita on the bell icon.